Mwari wangu dudzirai shoko renyu, Jehovha dudzirai shoko yenyu, tidudzirireiwo zvinoreva shoko, tikasava nedudziro tingatevera nyika ino. Ini ndinoitwa Sipepelapi kusuba, asi ndinodaidzwa ndichinzi Apostle Nyoni ndo surname yangu. Zvazvino ndakapindawo mufield remusic yedu yegospel ndiri kuimba zvakazwana. Ndine song yandakabva kubudisa zvaizvino inonzi dudzirai shoko renyu. Song iyi ine chinangwa chekuti uite unearth nauye kudzidzisa kusati kuri iko nekuzivisa chokwadi chaKristu, nekuti shoko raMwari rinoda kuti ridudzirwe kuti vanhu vawane kutevera chokwadi. Zvemusic ndakatanga gore rino kuzotanga kurekodha, asi kumashure uko from 2012 ine time yandakamboimba asi tisingarekodhi, uyezve kunyora music ndandine around kuma 46 dzanga dzakanyorwa pasi dzanga dzisina kurekodha. Saka ndine time yandainzwa kuti ndinofana kuti ndiimbe, uye ndine nguva dzandinoti kana ndichifamba ndinongonzwa song yatouya, ndinozosanoenda hangu kuBhaibheri asi song ndatoinzwa kuimba kwayo nematunes ayo kudhara. Saka this year pandakati nditangewo kuti vanhu vakwanise kunzwa shoko kubudikidza nemusic. Zvazvino ndine song imwe chete iyoyi inonzi dudzirai shoko renyu. Ndine imwe yatiri kuda kuita single iri kutevera manje manje neumwe anonzi EJ ari under Vigilance Group, ari kuda kuita collaboration inonzi nhapwa dzaSatani. Ndofunga ndiyo song iri kuva ichitevera zvamanje manje. Chinangwa chandakapimbira mumusic yegospel ndeyekuti tizivise zvakavanzika zvaKristu kubudikidza nemusic. Tichitarira panguva yatiri, vana vazhinji vari kutiza kuenda kumakereke vachienda kumusic. Saka tinoti kana vaenda kumusic kwacho ngavasangane futi neevhangeri yaMwari kuti vagone kudzorera nokunzwisisa chokwadi chaKristu. Vana vamazuva ano vazhinji havachadi zvekunamata, kana kuri kuenda kuchechi kungoendawo zvezviito zvekumanikidza. Uyezve kunyange vari kutungamirira machechi nevari vafundisi, vamwe vacho havasi kuzivisa chokwadi chaicho chaKristu. Vamwe vari kuita kuti vazadze homwe dzavo. Saka ndicho chokwadi chandinoshuvira kuti nekuda kwemusic iyoyi vanhu vanzwisise Kristu, nekuti machechi mazhinji mazuva ano angova machechi asi asinei naKristu. Nekuti zvinodhaka zvose hatitarisiri kuti munhu adhaka. Saka kuisa Kristu muvanhu tiri kuitira kuti vamwe vanotodhakwa vachienda kumachechi kwacho. Saka tiri kuzama kuti ivo vose vari kudhakwa vachienda kumachechi vazvisiye. Vangazvisiya sei? Vanozvisiya nekutenda kuna Kristu. Nekuti kudzidzisa kwose kune chekuita nokuti vanhu vasiye zvekudhakwa tiri kuzviita, asi dzimwe nguva hazvitibatsiri nekuti vari kuvanda. Asi tinotenda kuti munhu akava naKristu anosiya oga. Tinowana dzimwe nguva dzatinoita magaidi and counseling ekuti tinge tichikansela vechidiki. Kwandinowanzo kunge ndiri ukoko, vana vanotomboti vamwewo vachiri vechidiki vanodawo zveshoko, vakationa vanoungana kuti vatsvake zivo. Gore rino ndinotarisira kuti mafanzi kana kumasapota angu ndiwane rimwe album randichavapa richasanganisira imwe song inonzi Mbeu yaLucifer. Masongs ose andiri kuita ane chinangwa chekuti azivise Kristu. Saka ndinotarisira kuti ivowo vatori vafanzi vakwanise kunzwisisawo masongs, chero mamwe acho akava nedingindira ringatadza kuita serinonyatso kunzwisisika, asi chinangwa changu ndechekuti vanhu vanzwe Kristu.